vadikani tasvika muchikamu chiye chatinongoswinya nekuti chikuringaziva chinenge chokwikwidzana nesu zvakanyanya. Nyaya yehasha mufunge yakaoma, inonetsa nokuti pataurwa pano kuti hapana munhu ari pasi pezuva asingatombovirukawo pane imwe nguva. Pada wakanganisirwa, pada wakanganiwa mukoo zvisina kunaka zuva iroro, asi hasha dziri kurambwa pano kana ave magariro kana dzaakunge dziri muropa nemupfungwa hadzisiri hasha dzakanaka. Saka toita seiko nadzo? Ndikutanga nekwauri Kudzanai. Tinoziva kuti kunyika kudzimwe dziri kunze uku, kunyika dzimwe dzakabudirira, kunotori nenzvimbo dzekuti kana munhu hasha dzake dzanyanya anoendeswa kunoita pachirungu yatingati anger management. Asi kuno tinazvo here zvakadaro izvo? Maita basa Maisamba, anger management kungoreva kugona kushanda nadzo hasha, sezvatataura kuti munhu wese anodzinzwa paupenyu. Saka kana dzako dzichinge dzasimuka, chekutanga unoziva here chinokusimudza hasha. Sezvambotaura kuti zvinhu zvinoitika kumunhu wese, asi kana zvaitika zviongorore, nekuti ndogona kuti ndichisvika chaipo pamakamira ndonzwa dzaakusimuka. Asi chandisimudza hasha pada ndichiona dhuku rakapfekwa namufundisi rinondifungisa vamwe mai vakandirova ndisina zvandakatadza, ndo zvasimudza hasha panguva iyoyo. Asi ukasazvinzvera kuti sei dzasimuka kudai, unogona kusadziziva. Saka pandiri kutozosara ndosvika dzangu dzasimuka kudara, asi chazvisimudza chipfeko cheumwe munhu. Anditi dzimwe nguva tinogona kusimudzwa hasha nekuti pamwe tiri kufamba murodhi wosangana nevana vechidiki, sesu tinenge tiri vabereki. Zviri kuita vana vechidiki vaya zvinokuunzwisa hasha kuti vabereki vanomboziva kuti shuwa vabereki vanobhadhara maschool fees, zvinhu zviri kunetsa. Pandinonosvika kumba ndiri kusvika ndine hasha dzezvandasangana nazvo murodhi. Saka pandiri kuona uyo ari kuvhura gedhi ndiri kumuona neziso reuyo andasiya kupi kumugwagwa. Saka tiri kuti nguva zhinji zvinzvere mauri, sei ndiri kunzwa hasha idzi dziri kubva papi, dzasimudzwa nei? Ukagona kumira nguva iyo yauri kumira uchitsvaga kuri kubva hasha dzako, watova mberi nekuti waakuziva kuti wo dzangu dzasimudzwa neicho, ko sei dzasimuka? Wava panhano rechipiri. Ndabva ndafunga zvandakaitwa nevaya mai vakandirova. Saka ndodini nazvo? Wakuenda panhano rechitatu. Saka muno muZimbabwe zvinoitika, asi sekutaura kwatamboita zvinenge zvakakochekerana neiya yatinoti mental health. Saka uchanzwa wanzi toda kumbokurifira kana kuna psychiatrist, toda kukuendesa kuna psychologist, tobva wati saka matindopenga. Aiwa, hatina kuti unopenga, tiri kuti une dambudziko riri kuda kuti uwanewo vanokubetsera kuripedza. Saka hakusi kurwara, hakusi kuti takushora, hatisi kuti takuti hauna kukwana. Tiri kuti tiri kuda kukubetsera kuti dambudziko iri udhile nayo, because hasha ukadzifila toda kuti udzibuditse nemutoo wakanaka, nenzira yakanaka. Mashoko makukutu hanzi ngadzibude, ngadzipfodzwe nenzira yakanaka. Asi wese munhu ane kahasha kake, asi kanogona kupfodzwa. Kune vamwe vanoviruka sokuti manzwa apa muenzaniso wokuti zvawaona pamwe zvinokugumbura. Kune vamwe vanhu vokuti kana vakangoshanda mari vakaiona isinganingirike kumba, mukadzi yamhosva, baba yamhosva, pamwe muri kungonetsana. Vamwe vanoita hasha dzokuviruka dzekuti kana achifamba nemudzimai wake akaramba ongotarisa vamwe baba, akaramba ongotarisa vamwe baba, kana kuti mai vakaramba ongotarisa vamwe baba, zvatoipa. Kumaziso ane muganho here? Zvinotsamwisa here kuti munhu atarisa vamwe vanhu memory nezvaunoda kuwedzera? Ichokwadi Dr. Chisamba, kuti zvataura mufundisi kuti zvakazara mumunhu ndo zvaanoburitsa. Ndio poto yake anopakura. Vanhu vachifamba kudai vane zvinhu zvavanofunga mundangariro dzavo, zvinogara zvichingotenderera zvirimo. Nenyaya yekuti isusu hatina kugadzira urongwa kana kuti wekuti vanhu vange vachikurukura, kuti varume vangosangana sevarume vari pachavo vachimbokurukurawo zvinovashungurudzawo, kana kuti madzimai onga ari pamwe chete vachitaura zvinovashungurudzawo. Saka nechikonzero chekushayikwa kwemikana yakaita saiyoyo ndo chinoita kuti munhu vazoti kana akufamba nemudzimai wake, mudzimai wake akacheuka, mumwe murume akatarisa mota yapfuura yakanaka akangocheuka kudai, onzi uchanoroorwa ikoko. Murume akatarisawo mumwe apfuura akadai, onzi ndo zvamunoita zvekutera marokwe. Saka idambudziko rekuti vanhu
havasi kuwana mukana wekugara pasi vachikurukura, watinogona kuti masafe spaces evarume, nzvimbo dzekuti varume vataure vari voga, zvinovashungurudzawo nhuna dzavo, zvichemo zvavo, uye madzimai achisanganawo ari vega, uye varume vanenge vakawana vaye nemadzimai akawana vomboitawo safe space yavo yavanogara vachikurukura vari pamwe chete. Toenda zvekare panyaya yekuti toita sei kuti tipedze pakupodzwa kwehasha apa. Dakupa muenzaniso uri mubhaibheri. Kune mukadzi akabatwa achifeva, ndokubva auya paine gurumwandira revarume vanga vakabata matombo, vane hasha dzakanga dzichivira, kwakuuya kuna Jesu. Zvikanzi mukadzi uyu tamuwana achibata, ndokubva vapuwa mitemo yese inoita kuti mukadzi uyu atakwe nemabwe afe. Jesu ndokubva angovapindura akati, kana paina asina kumbotadza pakati penyu, ngaakande dombo rekutanga. Mhinduro nyoro inodzora kutsamwa. Vanhu vari mudzimba umu vanonyatsoziva kuti murume wangu kuti hasha dzake dziuye, ndikamutuka zvokuti nozvokuti hasha dzake dzichavira. Mukadzi wangu ndikamutuka nozvokuti hasha dzake dzichavira. Saka tiri kuti vanhu vari mudzimba umu, dzikisai hasha, wedzerai rudo. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukutu ataurwa iwaye kuti tikadzikisa hasha. Asi ndafarira zvawati vana baba vanombofanira kuitawo dzimwe nguva dzekumbokurukura vari vega, vana mai vachimbokurukurawo vari vega, dzimwe nguva vanhu havakasangana. Asi pamusoro pekuti upenyu hwedu isu hunenge huchiri kumashure, muri kuziva nyaya yekugocha iyo itsva inoramba iri itsva kuvanhu. Unoona vanhu vachitadza kubatika nonzi vari kunogocha. Kana vagocha ikoko hakuna kukurukura, vanenge vakadhakwa. Apa chiri kutaurwa kuti mukamboonana sevarume muchitaura muchikurukura, nokuti kana madhakwa ndokwamunobva futi mane hachi. Vana maiwo ndizvozvo, kana maenda panzvimbo imwe kurukurai musina hasha. Ndiri kuuya kwamuri, toita sei? Panga pachitaurwa pane chinhu changa chingovirawo mandiri chandada kuti timbotaura ndechekuti ndatya kuti ndingazoenda ndisina chimwe hasha dzandanyanya kuona dzanyanyisa mazuva ano, iye hasha dzatingati road rage mumugwagwa. Kune munhu waundasouchamisa kuti munondiziva here zvamatotsamwa, unoziva munhu anongovherevheza achingodhiraivha achingodei vamwe agotuka agozmiza maoko agoenda achifamba nekusina lane isiririyo. Kwanguva nedzimwe hasha idzodzo ndaidzifunga kubva musi wandakaziva nezvechirongwa chino. Ichocho ndati ndimbotaura kune vari kumusha, ndinokumbira ndapota, mumugwagwa ndemedu tose, ngatifambe tose zvakanaka tisingaitirani hasha. Mazuva ano tinoziva kuti marobhoti, hatingati marobhoti, matraffic lights haashandi. Saka ngatishandise zvakanaka pasina unobva usina ane hasha dzake. Kana ane anadzoka, kana tasvika ipapo ngatingobatirana mugwagwa. Ndangoti izvi zvanga zvichinyanya kungovira mandiri nokuti unototya. Kana isi tine vana vanozvichaira ega vachienda kuchikoro, unongoti haupa havasangana nezibenzi. Sana baba makatsamwa mumugwagwa, ndati ndimbokuudzai nhasi. Vana baba vazhinji vane road rage. Ndati ndiri zvitaure izvozvo. Ndizvozvo nokuti zvinogwadza. Nokuti maaccident mazhinji, tsauna zhinji pamusana peroad rage. Vamwe vakasvika pakurovana chaiko pamusana peroad rage. Saka ngazvigadzirirwe. Saka dzimwe hasha dzinoita kuti vanhu vafe, kuurayana chaiko pamusana pehasha. Kungofungira kuti ndofunga kuti zvakati kuti vanhu vatadza kungonzwisisana. Muonete hasha dzokuti unozoona atouraya munhu, tinozviverenga mapepa nawo, tinozvinzwa munhau dzakasiyana siyana. Saka ndidzo hasha dzatinoti, ndambotaura pokutanga ndichiya tingati self control, kuzvibata. Tose tinotsamwa, asi ndatsamwa Bhaibheri ratinoverenga rinotaura kuti usavidza zuva uri muhasha dzako. Zvidzorewo zvidzokere kumashure. Kuti isi ndigona kungozviti ndagumbuka kana vaiva ndita yandataura kuti road rage. Indikada kuita makwikwi navo, hakuna zvatinoita. Asi mwoyo wedu ngaadzoke. Mungava mumba, mwoyo wedu ngaadzoke. Kungava pari kunetsana vanhu vaviri mumabasa, mwoyo wedu ngaadzoke. Kana mumwe munhu wedu akadzoka asi tese tikaramba tingokwira tikaramba tingokwira hapana patinozoperera hasha idzodzo. Saka ndati kuzvibata. Mashoko makukutu, kuzvibata. Ndafara kuti mati kuzvibata kurakidza kuti munhu nemunhu ane mukana wokuzvidzora.
dai tichinzi unomirira kuzodzorwa nemumwe munhu kuri kunzi kuzvibata. Yamataura yemumugwagwa iyi inototyisa, nekuti iye zvino vanhu vari kufamba mumugwagwa vanofamba kana leini isiri yavo. Kana vasvika kumberi uko amude nhauye umuvhara nemotikari, tinozova kuti kune imwe tsaona yakaitika yakaparadza mhuri yese, nekuti munhu akanga achiedza kuti aovateka, kubva vakuda kukwikwidzana kuti wandiovatekerei uko kuchiuya imwe motikari, vakauraya vanhu. Saka isusu tiri kuti hasha ngadzipodzwe. Imimi manga muchitandadzana nesu, madzidzei maonei, pane dzimwe hasha here dzinopfuura dzakurukurwa pano? Makasununga kutiridzira kana kutinyorera, tinokupai nhamba nekero dzenyanzvi dzenyu, tinokurukura nemi. Kana riri dambudziko musanyare naro, taurai kuti ini mufunge zvinondiwana, ini zvinondibata, zvinogadzirwa, zvinopodzwa. Regai nitore mukana uno wekutenda vatyairi vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai Pastor Chabuka, tinotenda Memory, tinotenda Kudzanai. Munongoziva vadikani, kana toita zvinoendeka, toita zvinotibata, chiringazuva chaiye chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.